pese pese unomanya chaka fugita timba machenga rudo vavi rudo vavi usangoti chese chese unomanya chaka fugita timba machenga. Yes, can. Yes, should I say? The writing in it kwa baba Twunonaka yone it one? It one ni nsika not my junior. Ni nsika not my junior. Chichi nonzi fale? Chichi nonzi fale. Inini maonero ango itaire kupana na ma presence mimudiwa wako. Asi vale maonero ango inini murume afanu kumirira deire Valentine kuti azopa febrake kana kuti mukadzi wake Valentine. Inini ndikasatopuwa Valentine zvakangofanana kuzi ndagara ndichingo receive ma presence. Saka kune vasikana vari kunzoko kasapuwa Valentine ka haufanwe kutsangwa kana kuti mufesa wangu hana kundifonera kana kuti nana unditengera presents. Kana uchipuwa ingori routine yekumba kwenyu andione une reason yekuti unotsangwa. But pane nyaya yekuti zvino chingonzi gore ino nderedu hanzi vakomana vanopiwa palipi ichokwadi? Ee, hanzi varume vanopuwa palipi. Asi kana uchingo chingotengera murume wako haufanwe kumirira lipi kana kuti mukomana wako. Zvinofanira kunge ingori routine kuti unongo muchingotengerana ma presents ma gifts. Zvinhu zvinofanira kunge zvingori mumba kwete kumirira kuti ya Valentine. Zvakafanana ne ndobvisa example iyaye yema fasting sekutanga kwegore. Haufanira kunge iweyo toti unofasta kutanga kwegore chete pangopesa paufaste. Watumwa hauna kuita nekuda watumwa even chinzi zvinofanira kunge zvichitoita ungoita murayiro wekungonziwo chichisungo chongonzi anga aripo pamutsanyo but haana kuisa nemoyo wese. Exactly, zvanofananidza nevhalu kuti iwewe unofanira kungoita kwete kuti watumwa whether musiwacho unogona kutadza kuita musi wa 14 but musi wa 18 woita. Makadii zvenyu mukoma? Ndiripo hengu makadii wamukoma. Ndinofara. Zita rangu ndinoitwa MC Baba Twunonaka. Imi munoitwani? Ndonzi Valentine. Valentine, wow. Imimi ndimi munenge mune experience nezita renyu. Mungatitsanangure here zvisere kuti Valentine chi? Valentine is about two couples, mukomana nemusikana or mukadzi nemurume vari mudzimba dzavo. And vale is about sharing each other zvinhu zvakasiyana siyana, ma flowers, ma cards, taking each other out. It depends kuti it type yevanhu vakaita sei, vakomana nemusikana here kana kuti husband and wife. Or kuona dopa nanzo Valentine. Valentine is about sharing love mukadzi nemurume wake or mukomana nemusikana wake. Saka imimi ne vale atikatasara naye chicha makarongera kuna adzimai venyu kana kuti musikana wenyu? Eh, ne vale kuya ise starangu ka ndaka prepare adzimai yangu lot of things semunhu ane murume wake ane starangu Valentine semuridzi wedday. It's my birthday on the 14th of February. Saka I must make sure kuti I take out my wife to a very expensive thing kuti ano enjoy stare murume wake for Valentine. Chichi nonzi vale. Vali izora kasikirwa mahure. Mahure. Kana uchiti mahure uedza kuti chiwe? Vanoda zvino rate. Vanoda zvino. Saka iwe vali pa vali apa ruri kuitire chimusikano wako? Hai ndapana chandiromitira zvino. Ndikati mbonzwa kupfungwa yemumwe wako. Chii chinonzi vali mumwe? Vale ngoriwo maprofits vakadzesa. Imi hamuna maprofits ebo zinombonzwa zvinzi gore inori nderedu. Gore ino ndiri vasikana. Sekuziva kwangu inini handisa ndamboreceiva but ndinikomanya navo vana havadzosi. Kandiro kanongoenda one side. Haisi nyaya yekuti iwewe ndiwe unenge uchizviwanza here bhozi unenge usiri kugara ne one relationship. Tikutocelebrata tori manivesari but hasi kuuya. Komu wangu unoti chine nyaya yevhale chii chinonzi vhale? Ndinonzi kuti idhe rinocelebrata nemacouples. Nemacouples? Alright, kuyo kwauri iwewe unoitora sei? Wakarongei pa Valentine's Day? Timasimonyana gifts chete. Timasimosimo tikupi itwoko? Ungoziva tima teddy bears, tima chocolates izvi. Wow. Nganonzwa kuti Valentine's zvinorevei? Valentine ngati izuva revanhu vanodanana. Nazotsanangura yai kuti vanodanana. Bhozi kudanana kwakasiyana siyana. Tiritori vaviri sote katongosekedzana tatodanana. Vemuchechi vanotodanana. Imimi Valentine natsokutsanangura kuti vanodanana vapi vacho? Saka imimi ne Valentine makagadzirire chii? Chii chamakatarisirawo kuitirwa pa Valentine? Something special. Something special.
ma something something. Maruwaruwa, chichi. Kukana kasa kuitira MC Valentine. Chichi no mbonze vale. Ah, vale ndi kusimbisa rudo kuti vanhu vangotedzere zvirudiwa ipapo. Zvirudiwa ipapo. But imimi semaonero enyu vale inombonatsorevei. Imimi muchiona muchiti vale munoitora sechinhu chakaita sei kwamuri. Ah, chakati koshe kuno vanhu vanodanana. Kuno vanhu vanodanana. Saka vale haikwanisike kuti kamwe mazuva esa. Ah, titi racho haikwanisa kuitika nonge sa titi valero. Chete. Saka imi kune chimoko makatigadzirire. Ah, I just don't know what plan. I was back here. Chichi non the valley. The valley is not definition. Why matter? I'm not definition. Because and send a bonzo. I get and send a bonzo. Any meaning? Eh, can I'm born again? Nezazo, in fact. Nezazo. But I'm scanning in England. Tiri no. I look to try to sell out. I'm coming. I'm going to buy a present from Valentine's. Kunatino. Mchaita se. Ndoko mumuze zvakanaka kuti akona baby handizinzwisise zvinhu saka ndiite saka kana kuti ma gifts munomboita here muchimbopasana mopasana without vale kana kuti handingatongomuitire kana iri birthday rake zve Valentine zvamelamdaramela amaya mazviramba ndazvibuka mutomboda tombonzwa nyaya iyoyo semanzwira ndakamboita zvinenge zvinekachihurehure mukati ndananatsotsanangura nyaya yenyu pamuti chihurehure mukati ichi ndakambonzwa nachiti vale the Valentine the guy wachona iye anenge angari hurehure saka bibi rangu zvevalentine hatiite kuza hatisi mahure kezvo what is Valentine's Day Valentine ilanga elihle kimi anza yiniyenze so ndabona kuti uzabona la ukuthi ungakwanisa kungenzelani lalo mnyaka wa 2022 anza yiniyenzele but ena laye sizaba sinikana ama present ngoba dame anza yinike anza yinikeza omunye umuntu before la uzanikeza angwazi ngoba anza yiniyenze chichi lonze Valentine's Day Valenda karinzwa chinzi vanhu vanodanana asi ndakakurira kumusha kwangu asandarinzwa kuti ndezvei but pandakazoya kuno nazvarino vanodanana whatever but imi semaonere enyu pamakanzwa kuti ndere vanhu vanodanana imi mune vamunodanana naye makambomitire chipa Valentine ndodanana ndakadanana naizvozvi ndinotopinda ona ipapa saka makamurongere ndakaona maruva anotengeswa pamusoro apo ndaakumutengera Valentine's Day. Valentine's Day izuwa rerudo. Kana muchiti zuva rerudo natsotsanangura kune avo vasingazive kuti Valentine's Day zvinoreva. Valentine's Day zvinoreva izvo kuti kune vamwe vanogona kufambisa neimwe nzira. One. Pana anotengera namaruva anditi 1 2 pana anotengera namapresent makadi zvenyu ngoma tinofara ngoma makadi iyo ndinofara stara unoitwa MC baba tinonaka imi munoitwa ani unoitwa Josiah tongogara Josiah tongogara nangona wapfeka aka red aka nakati aa vale ndopaira aiwa vale ndopaira but inini pavhala pakapa kuda kunoyerovera kusina vanhu sina vanhu kana muchiti kusina vanhu makanatsoedza kuti chi saka kana kune nzvimbo ine mahosi vadopopinda mahosi ndotambira mahosi vaimo mondodzoka zvako ndozvinoreva Valentine nerezvo vale kwedu ndezvokuti pandakakura sekuru wangu vanondodzati vale che zvipi munotorawo vale sezuva rakaita sei vale ndotora sezuva rekuitira mudiwa wako zvinhu zvakanaka kumutengerawo maruva netuma nice saka imugore inori makaplana zvipi muswa 14 Gorneri nenye COVID che tachangobuda mu January disease saka ndafunga kutiza musi wa 13 ndozodzoka musi wa 17 yadarika inenge ichiri vale here iyoyo aiwa ya ndezvetwa nevamwe isusa zvikwa nepapa alright aiwa ndinokutenda imi mukoma thank you very much Rudo Avi kusangoti pese unomanya chakafukidza dzimba machenga Rudo Avi Rudo Avi usangoti
chese chese unomanya.